Rufu rwaBhanabhasi rwomutsa mutauro mukuru munyika. Mushure mekunzwa hurukuro yanga ichiitika pamusoro pamukoma vaBhanabhasi nemudzimai waBhanabhasi, zvapa vanhu mubvunzo wekuti urwere huri wega here kana kuti pane azongoitawo binda ngemo. Tichakupai zvakawanda mushure mekunge tanzwa mukoma vaBhanabhasi Mandipota vachitsanangura nhoroondo yemafiro akaita Bhanabhasi inova yarwadza vanhu vakawanda, yasiya mibvunzo kuvanhu vazhinji vakanangana zvikuru sei nemudzimai waBhanabhasi Mandipota kuti zvichida ane chekuita here parufu urwu. Bhanabhasi Mandipota mukomana wechidiki akashanda nebhendi reNjanja Express rinotungamirirwa naMakingwazi achiridza madhiramuzi ikoko. Zvakarevo akazoshaya ave kushanda kubhendi reorchestra mberi kwazvo kwababa Shero kana kuti Alec Macheso, uko aizivikanwa ezedhenza, kutamba pamwe chete nekudavira kwatingati backing vocalist pachirungu. Kusangana kwatiri kudai kuita pano paUtindi TV, senguva dzose musakanganwa kusubscribe pachannel yedu pamwe chete nekukomenda nekulaika. Tiudzei zvamunofunga. Tisingadi kukupedzerai nguva, ngatipindei munyaya yedu yezuva ranhasi tinzwe mukoma vaBhanabhasi vachititsanangurira nhoroondo yemafiro akaita munin'ina wavo, iyo yasiya vakawanda vaine misodzi pamatama. Nage paimurwadza kana kuti paangati ane pano painetseka napo anga akatosimba, saka akatosimba kudaro. Ini ndakatozoitawo chishamiso nezuro ndichitofonerwa nezuro manheru nemudzimai wake vachiti haba mukuru demanga mauya taitamuonera pamwe. Ndeuyi muonera pamwe zvikanzi munin'ina wenyu ari kurwara. Ndikati anzwei, zvikanzi akunzwa zino. Asi kunzwa zino kwacho indikatoti ndizoshuwa neniwo ndakanzwawo zino kubva musi wechipiri, ndikara 3 days richindirwadza zvisingaiti. Saka ndikatoti neniwo ndotonzwawo zino rangu asati atodi atopora, but ndofunga kuti deni anobviswa komadi kuti vanobviswa zino. Zvikanzi matauriro emuri kuita asi zvamukufungamisa ndizvo zviri paground, imi itai muuye kunoku. Ndikati izvozvo handina kana senti, zvinhu zvangu hazvindofamba zvakanaka. Zvikanzi tsvagai mari itai kuti muuye musatoregedza, chero muchitogona kutoya manheru anota nezuro. Ini zvakandinetsa. Vandaudza Alice, ndikati Alice ndafonerwa nambuya vako vari kuti sekuru wako wasinzwa zvakanaka. Saka inini wadi wambofonawo wambonyatsonzwawo kuti because vakuti ane zino zvikambonzanzwa mabayo, saka anyanzonzwisa kuti zvakatsomera sei. Alice akati ndichafona. Saka makuseni ndatomukawo ndifonawo Alice wazotaura navo here, manzi namba dzikuramba ndavapa dzimwe namba. Ndataurawo navo zvikanzi sekuru ndamaona matauro anoita nawo ndaona vakurwadziwa zvikanyanya. Saka imi madini, ndikati inini nditoronga kuti ndiite sei, ndiende ikoko. Ndinoona kuti chii chiri ndiri kuchembasoitika ikoko. Saka ndazokwirawo bvawo chegutu mandaenda, asi iye Alice atombotumira mari kokoko vachiti vada mari kwaya mota. Inanzi kuti mota yangada kwaya yanga ikuenda kupi, but hanzi ngada kwaya mota. So indazosvikawo ndisvika muHarare, ndikatovafona ngati ndamuHarare zvinozvo. Inini chendiri kuita ndingosvika ndichitora munhu ndichienda naye kuchipatara, saka ndichatohaya mota handiti. Saka imi michigadzisai kuti munhu aite sei, aitwe zvakanaka handiti ka, apfeke zvakanaka aite sei, adi ungosvika achitakura munhu amugesa munhu ogesa amita sei, zvikanzi alright. So indoziva rodhi yavo kana ndichienda nemakombi kuti perizogurira. Ndikatobvunzawo kati rodhi inofamba sei kuve ikoko. Zvikanzi munosvika mukasvika pakadai
kana mine mota muindi nekuya kwamunoenda nako nemakombi munopinda neoko ndikati rachiisai munhu kokukona uku kwacho ikoko kwokuti tosvika chimuona mwana tomutakura mwana touya naye tachitadza rodi zvikanzi zvigoni kure ndikati no its okay. Tafamba tadzungaira zvekuti munhu watati haya tambenge tawirirana $25 azoguma $35 ende zvasingarambiki. Tikafamba tikaenda kusvika tazosvika pamba ipapo. Tazosvika pamba paya ndawana munin'ina wangu akarara. Asi panga akarara munin'ina wangu akaratidza kuti mamune madzimai asi anga akapfeka kashoti rekati kapenda handinzwisi. Asi mamutone vanhu vanga varimo madzimai mamwe anga arimo imomo. Takati komainini hamusati mapfekedza munhu ko zvakamira sei haya mota munhu anga akunetsa nezvishwanitsawo chipfekedzai mutende zvikanzi mupfekedze weminda neta ndakadiwo zvishwawo ndakambomirawo pese apa ndichijima ndega munhu ndichasei ndiri munhu akazvitakura ngati pakanaka ndatoti mwana wake nditsvagirewo hembe ndamutsvagira hembe ndamupfekedza ndazongompfekedza dzakasviba idzodzo dzandandaona vatadini ndatomupfekedza paya ndachinja tavakumbira dhiraivha tikati tapitakurisa mumota shamisa mumota zvishwa tangoti fambei ndikatomubata no chiitai kuti mukomana uyu bosa takagara ino uko tikumashure tiri 3 mukomana pakati iwe kumapeto chiitai kuti mukomana aite sei achigara akakura riraiso sezvo ane ronda bhozi ronda iro rakasina mbotaura nezvaro ndasingatorizivi ndatoribvunza kuti ronda rakabva kupi bhozi ronda iro njatosenda panapa kuti vanhu vanzwisiwo ronda iroro randityisa nekuti chiro panga achifema ranga achifema kudai so zvotaura kuti nemhepo itobuda futi neipapo pauro so ronda iro ndakambotaura nezvaro ndikati maini zvamaindudza zvezino nenhingikire but ronda ndiri kuona iriri hamuna bva mambotaura nezvazvo zvikanzi akatoba nezuro ndikati reba nezuro ndopamandifonera ka but hamuna bva mambotaura nezvoti ronda iri handiti ndikati it's okay zvakawanda hatingazonyanyi kutaura ngatimboita zvechipatara chiitai mukomana arare sezvo ronda ari kusaidhi kuno kwandikagara arare akatsamhira ikoko kwamakadaiwo kuti mhepo iroyo paronda ipapo pasi asazvidzimbira zvikanzi kweni muri kusemerei munin'ina wenyu muri kusema munin'ina wenyu sei bataiwo munin'ina wenyu ndakambomubata wani musipo handiti munoona ini zvandinetsa ina ndambozvinzwisisa tikati dhiraivha watati naye akatoti asinaimi haasi murume wenyu here komadii maita kuti arare zvishwa nesaidhi iroroka bhosi zvishwa akarara kusaidhi ukuku hazviiti anga akadzvanya ronda iroro asi akarara uko akavhura ronda rare ringa rohwa remhepo time iyo yanga itotaura pa iye mukomana anga kutofema zvinhu zvazvo kutondigaika zvikanzi ndopawazongoti zvine basa rei munhu atofa handiti tikati no its okay. Saka mukaona ndineto vamwewo zvavo vanonazoonawo mainbox manda kuna Alisa nokuratidzai because handizokwanisa kusenda nayo munhu pagroup mamwe acho. Saka tazongona ndakamubata akagara semunhu mupenyu, ndakamubata akagarawo semunhu tungoita semapassengers 3 asi anga atoshaya. Ndasara ndosvika kuchipatara anga atoshaya kare, so ndo mafamba aita zvinhu. Saka iye zvino ndamusiya kupala, ndazomuendesa uko kuti tasina option. Vanhu ipala iyoyo ndo vatongouya vati bhozi apararwe ipapo pachipatara, vana manhingire vanoti kana munhu achinge afira kunze unofanira tomutora mutomuendesa kupala. Kufa kwaBhanabhasi kwasiya mibvunzo kuvatsigiri vemimhanzi yesungura, mibvunzo isina mhinduro, nechikonzero chekuti zvakatenderera uye zvakanzwikwa kuti mukomana uyu akarwara nezino akatisiya, asi mifananidzo yava kufamba mumasocial media
inoratidza kuti aive ane vanga pamutsipa. Kana wakatarisa vanga iri unogona kufunga kuti akambozvihen'a kana kuhemwa zvikazomutadzisa kufa. Hurukuro yanga ichiitika pakati pababa mukuru mukoma vaBhanabhasi nemudzimai waBhanabhasi, iyo yabuda muaudio yatichangoteerera, ndeimwe zvakare yawedzera mibvunzo kuvanhu kuti asi chii chachinyatsokuitika pavaviri ava. Vakuru vanoti ivhu ndiro rinoziva kuti mwana wembeva ari kurwara uye ane mudumbu, ane musoro here kana kuti ane marariya. Izvi zvinozivikanwa neivhu. Mukanyatsoribvunza rinokuudzai chakonzera kuti musoro uteme. Nekumwe kutaura tiri kuti isusu mudzimai waBhanabhasi ndiye atiri kufungidzira, ari kufungidzirwa nevanhu vakawanda kuti ane rizere pakufa kwemurume wake uyu. Mumashoko evamwe vatataura navo vari kuti izvo zvanga zvakakosha kuti paongororwe chakakonzera rufu urwu, yatingati isusu pachirungu post-mortem, vasati vaviga mufi. Izviwo zvakakosha nekuti upenyu hwemunhu hwasiyana neupenyu hwembudzi, huku, imbwa kana toki zvaro. Kunyange mombe nenzou nemutumba wazo uya hazvina kukosha kudai neupenyu hwemunhu. Saka zvakanyanya kukosha kuongorora chakonzera kuti musoro uteme. Tinewo vamwe vatataura navo vanga vachiti panguva yekuoma kwezvinhu, panguva yekurwarirwa kana kufirwa, munhu anoda kuchenjera mashoko aanotaura, nekuti zviri nani kusiya mafootsteps pane kusiya shoko. Shoko rinonetsa kuzodzima uye kudzokorora, worishandura uchiti ndakataura izvi asi ndaida kureva izvi. Aya mashoko anobuda kubudikidza nezvakataurwa nemudzimai waBhanabhasi apo aitaura nababa mukuru vake, anoratidza kuti kwanzi ini ndanetawo nekubata munun'una wenyu. Shoko iri rakapa vanhu mibvunzo yakawanda yekuti kunyange waneta asi munhu achirwara zvekusvika pakuda kufa, unongomusiya here? Panewo zvakare mubvunzo wekuti kodai mukoma vaBhanabhasi vasina kusvika, chii changa chichida kuitika pavaviri ava? Vaizongonzwa here? Havasaingozonzwa here kunzi munhu atofa? Nekumwe kutaura pari kubudazve mashoko ekuti mudzimai uyu anogona kunga akatora nguva yakareba akanyarara nemunhu achirwara asingasvitsi soko kuhama dzake. Ndiwo mashoko atanga takakubatirai zuva ranhasi pano paUtindi TV maringe nekufa kwemukomana Bhanabhasi Mandipota. Zvakawanda tinokuzivisai nekufamba kwenguva. Tinongokukurudzirai kusubscribe pachannel yedu yeUtindi TV, mobaya ka notification bell kanobuda ipapo. Ngatisanganei muzvirongwa zvinotevera.